A Dzivarasekwa man has been nabbed by the police after he had allegedly kidnapped a 5-year-old girl. It is reported the man lured the victim by promising to buy her some snacks. According to our sources, the man is reported to have confessed to the police that he had kidnapped the minor with an intention to satisfy his carnal desires. 263 times visited the victim's family and they had this to say. Mwana aitamba ake ari mupasechu saka nguva yakamhanyira mainini vake achibuda panze akabva atanga kutamba nevamwe saka isusu takazotamba tanzwa kuti mwana haachataura panze regai tidongorere ndokuona vamwe vake vachimhanya mustreet saka pakuvabvunza kuti kumumwe wenyu aendepi zvamuri kutamba muri mega ndopa vakataura kuti atakurwa nemumwe mukomana akapfeka zveblack. Saka kubva nguva iyoyo takatanga kutsvaga mwana tichimutsvaga tichibva tazofonerwa takutosvika kupolisi kuti mwana awanikwe muno mu3 nekuti tandisinganyatsoziva kuti rodhi yaenda naye ndeipi nemukoto wakawanda saka vamwe vakamhanya nerimwe saidi sichimhanya nerimwe isusu takananga kupolisi kuti nekuti vamwe vatakabvunza vakati munhu vanenge vanomuziva vakati anowanika pamabhawa 2 kana 4 saka takangotanga kumhanya vamwe vachinanga neku4 vamwe neku3 kusaidi kuchechu isusu takananga kupolisi saka nguva yatakanga nda kutosvika kupolisi ndo yandakazofonerwa kunzi munhu uya yaba mwana awanikwa but awanikwa mumapadoki saka vanhu vaitaura vaiti vakasangana naye mwana achichema kudaro mwana akachemera vanhu vaive vachipfuura kuti ko saka vakadzi vaiva noti takarohwa nehana nekuchemerwa kwatakaita nemwana kuti kosei mwana uyu atifarira zvakadaro saka nguva iyoyo ndo yavakadzoka mumashure kwakubva vazomubata munhu uya vaya naye pano zvikatazoendawo kumapurisa naye akasungwa but pekutanga iye aita semunhu akachenjera achiramba kuti handambotora mwana kubva naye pamba saka mawitness evanhu vakatora vakamutorera mwana vakasangana naye vakazodedzwa nemapurisa vakasvika vakatsanangura nyaya kusvika tizoenda naye koti. Saka iye akaenda nemwana anga akamubata maoko vaimuchicha anganyatsomuita anga akamutakura pekutanga tichibvunza mwana kuti anga akakutakura seaiti anga akandibata mabhamusi akandifugura hembe akandirova mbama yekuti anga achinditi nyarara usacheme saka ndakangoramba ndichichema svika ndichizenge ndasvikawo ikoko mapadoki ikoko akamutora sei mwana akaita zvongomutora zvechisimbe chichakanyatsoitika vana vaitamba but mwana semataurira ari kuti anganditi hande nditokutengera mazepe ndobva ndaramba saka akazonditakura ndavarayiro tichitamba ndobva aita kunge ari kumhanya neni achimhanya neni kusvika taenda ikoko saka paakatariswa nachiremba hapana zvakaitikere kumwana kungava kana kubhinywa kana kuita sei kuna nachiremba tasati aenda but vakamutarisa vazhinji vakati anga asati atoita zvaaida kuita nekuti dai vanhu ivava vasina kutosangana naye dai pamwe kutaura kunoku handizive kuti dai ndiri kuti mwana wangu ari pai izvezvi nekuti ndototenda vanhu vakasangana naye vakaheopa mwana ndova ndinototenda zvikuru kuti nanhasi handisati ndazvinzwisisa kuti zvii zvakaitika. Ane 5 years. Mashoko amukada kungotaurawo muchiudzawo vamwewo vane vana mashoko echenjedzo kuvanhu vakaita sei vava kuti vana mwana hake anonzi achengeteke but ngatitry by all means nekuti nyika yataakurarama yaipa pari zvino ndakaomerwa handisati ndatonzwisisa but ndirimbotenda Mwari kuti vakaita havo mwana wangu akawanikwa asina chaataaitwa saka ndinenge chingokurudzirawo vabereki kuti vanhu itoto hatuchengeteka hacho but ngatitry nepese patinogona kuti tichengetedze vana nekuti dai asiri Mwari akapindira dai kutaura kuno ndisingatozivi kuti nanhasi zvakandiomera kumapurisa akabvuma akati nini mwana uyu ndaida kumureva but azobvunzwa kuti kana wamurepo unoda kumuita sei
nekuti pekutanga aitanga achiramba kuti nini mwana uyu handina kuenda naye kwese ikoko, ndakamutora pamba. Saka nekuzovherefutwa kukaita nyaya ndo paakazobvuma kuti chokwadi mwana uyu ndaida kuita sei, ndaida kumurepa. Saka handisiziva kuti kana amurepa chipo chekuti aida kumuuraya, nekuti hapana paaikwanisa kumurepa umudzosa, chipo chekuti aida kuti umuuraya. Saka zvakaoma. Muno MuKuwadzana munomu mumbori nenhoroondo dzekubiwa kwevana kana kuti itongoriwo nyaya yakangotangira pamuzi? Ndinombosidzinzwa mumagroups zvangu kuti kune vana vari kushayikwa vari kudi muno MuKuwadzana pamunana 7, but ndisingazvisi hangu musoro stereki. Parunyare kuperwa makanzwa kuti pamakaenda kumapurisa mukomana uyu anogara muno MuKuwadzana kana kuti ane kwaakatobva achiuya muno? Iye mabvunziro akaita nemapurisa haagari muno, anoti ndogara kuphase 3 kuDZ. Ndaipfuura nerodhi ndichienda ku5 kumba kwasister yangu. Saka zvachingori maoko emapurisa? Achiriko kumapurisa.